hamuchine ripi nokuti chikomba chemukadzi wangu ndiye aparadza imba yangu. Hamuchine ripi murunzi kutaurwa zvanzi ndimi maparadza musha chikomba chomukadzi wangu. Munotiwo kudini nazvo? Mataura vari kuita mataura vari kuita gara zvandikaita hazvisi muno hamukuroswa makumbo kana wagara pambera unogara zvako zvatikaita izvi mataura vari kuzviita. Inini ndichitanga kusangana nemunhu wari kuti mudzimai wavo ndakasangana naye zvishuwa mumagurupu tichitengesa motikari ndobasa randoita ndopa tatengesa mota tafamba ndopa ndasina shuwa kuse mune murume zvikanzi ini handina murume ndakasepata nemurume handina murume ndiri single ndokudana kwandakaita naye handira zvokuti ari munhu akandidza kuti ndine murume aiwa ndaibva ndafamba bcause vakadzi vakudowa rume kunze kwakawanda handingaite kuresha pamunhu wemunhu witness iripo aiwa mukadzi wacho kadzako aripe Bongo aripo. lauke ambuya uyaitiona wei pakata uyainyapa mbuya pegenyi madi kusiya munhu mapaka pe sei mashure mawanani mama sai pegenyi mabadi kwena atete koseku kosisi itai zvandikaita izvi alright baba toda kuti mudzokerere ndiani apa senya kwava ndiani apa ndiana avasema kudana navo maazosiyana aziva kuti nemunhu angaziva kuti kuti mukuru wangu adzimai vari kuti uyu murume uyu ndakazobudza muzvinhu zvakasiyana asi chikomba chemukadzi wedu mushure monge vanyepera mamune nguva yakadii kuchidanana hatondoapinda chaizvo mai toshanda kumaships saka tinonguva tinomboenda kubasa so waineta kunge yafamba sterek but unenge usingaoni munhu waineta kunge yafamba sterek but unenge usingaoni munhu tekipa ati anzi mapambidana manzi ava makapambidana nguva yakadii unangoti 2 months then ndokwaka asi urukei 2 months 2 months but ndakapa ndakazovaudzwa kuti ndozviripo it was like I think after 8 months because ndakandimubasa alright vakakunyenga yavo vakatane vakavaudza damu imunazini okay vaizapera taura henyu munhu ndakukata aiwa pamushure mambo zviri kutaurwa navo vaviri vane zvavari kusiyirira. Uyu murume uyu ndakatombomutsvanga kupitura akanditiza akaenda unogara kuplende aizviziva kuti munhu ane murume uyu. Chakazoitika ndakazotsvaga vanhu ndiri kubasa mukati 2024 munana June kana ndisingakanga ndizvozvo June 2024 vane almost 3 years vari vese vatatu vairamba nyaya idzi kana sisi vacho vanozviziva ana tete vacho vanozviziva nyaya idzi saka mbonzi achiramba saka ndakazoenda kubasa muna December. Ndaenda kubasa muna December ndobva ndatanga kunzwa runyero kuti vanhu havachiri vese ndobva ndatsvaga vanhu vakatanga kuvatera mota ndobva ndaisa treka mota yaifamba nayo aigona kupedza 4-5 days asiri kumba ari kumba kwaiye tawanda muchineri ende chakaitika ndechekudayo zvadaro ndokubva ndaita sei ndafonerwa nemumwe munhu akatomborwa pabhawa negirlfriend yatawanda iye mudzimai wangu kuti evidence ndinayo ende akuzviziva
ndokubva achirwira achitoti iwo uri kudanana neboyfriend yangu sei iye mukadzi wemunhu. Pandakamufonera akairamba nyaya akataura kuti muri kunyepa, vanhu vari kundinyepera. Ndokubva akumbira kuenda kukaroi neshamwari yake kuguva, vakaenda vese nechikomba ichi. Ndini ndakabhadhara mari dzekuti mataya dzemota zvese sevhisi iitwe, achaenda nechikomba. Ndozvakazoita kuti nditsvage munhu. Ndokubva ndatsvaga paanogara. Musi wacho ndakatouya tichibva kubasa musi wa29 June. Haana kuziva ndakasvika musi wa29 June. Musi wa1 July ndakasvika kumba kwavo. Iye tawanda chineripi. Ndikasvika adzimai vangu havaripo. Handina kuita green noise navo. Ndangosvika uye akanga aripo. Akatiza ndobva jamba nejurawo nekuseri. Asi handisina basa hangu naye. Ndangosvika ndikati ndiri kukumbirawo makakis angu. Musare ichi nemunhu wenyu. Ndo zvakaitika ndobva tamboendesa kumapurisa because papa kuningira vachirambira makakisa ndai mota yangu ndii. Mapurisa asvika azouya. Ndobva taenda tikanogadziriswa. Akazondikwirira dare pamambo nebhomu. Achiti ndinoda kukurambirwa padare because ndakazoendesa kukuro kumba kwavo. Zvinotozikanwa natete wake neminyai baba wacho anozviziva. Inini sekuru mukoma vanozviziva vanga varipo. Ndokubva aramba zvikanzi ndaurambirwa kudare kwamambo nebhomu. Taenda kwamambo nebhomu musi wa27 July. Akandibirikira. Akakumbira regerero. Akachema akandifugamira. Tikanzi murume wangu ndinokuda. Ndinokumbira regerero. Saka izvo zvekuti ava vanga vasiri kuzivana kunyepa uye aizviziva kuti uyu ane murume uyu zvekuti vakandibirina kunyepa kwese kuripo. Vaizviziva vakazongoziva kuti vakazongoramba ndavabata. Ndoko vakazondiya. Shamwari ichikomba ichi. Wanzo waita zvona kuti chimwe vaziva. Hapana munhu anotambira nyaya sepredecessors. Handiti? Nyaya dzokunyengana. Hadzitambirike shara. Handiti? Kana kuti mulanzi vamubamugwa kuti lazive vakatonga kuchangamire muno munhu airamba bhandi aiwa bhandi rakazorwawo kuti akasungisa vanhu asi achichikomba chei. Handiti? Changamire pesa nyaya. Vananga kubvunza munhu. Wozi akwete kunobvunziko ruchikomba. Apa zvakaita kuti tauro. Zokuwedzera mosha here. Aifani pana kupatsanura. Patsanurwa zvikumunu. Kana enda katobatwa handisiye bhatye padare. Ndinosiire bhatye padare. Ndinototaya kurwisa. Kuti nyaya isati nyaya kana yakaita kwati negomba. Yadzoka kunoguma akudarekere mamesa atiti. Makarabana. I'm sorry. Isusu tingeta ngona rumiri tutiseme. Ayo. Ndopedza kusana kuchipanza. Sorry, I'm sorry. Nokuti tinogona tagore kusina fundo. Pandakazova chief neguma vakati endai mundofunga nezvazvo. Pane vanhu. Ndobva ndanzi nhasi haukwanisi kuenda kumba. Chienda kwasisi wako. Ndobva tazosangana navo. Pandakaona kuti avachaya haana kunditedzoka. Mai zvakanaka. Shamwari adzimai akono vadai. Pamusoro ivodaro adzimai inini handichada nokuti pari zvino vari kugara kwechikomba. Vakanzi vanogara kwasisi vavo patakabva kwamambo nebhomu havana kuendapo. Pari zvino vari kwechikomba vatouya vese pari zvino kutotaura kwandikutoita zvino ndokwavari kutobva ndokwavari kugara. Ndikatida kubvunza ndanzwa muchiti zvoni toenda tenge tiri pamereji but hatisi pamereji kuti vamazozvipikisa kuti pamati tine vana kuitira kuti vana vangazotambudzika. Imimi vana ava imbonadzotsanangurai kuti chakatanga vana nenhingire nokuzorambana chii? Chakatanga chaizvo pavana kurambana kasingaperi. Ya, ipapo toda kubvunza kuti munoziva kuti vanhu vanogona kurambana kana ka50 asi vari mukadzi nemurume kana kuti mumwe anogona kutokuna vana varume vari kugara kucanada vachita kana ma3 years 4 years vasina kuonana but hazvivese kuti havachazi mukadzi nemurume nenyaya yekuti havasi kuonana. Ndikumbira kukubvunzai. Imi matite muri married? Mukati nhasi mimi moya kumba. Mangwana onyepa kuti handisi kwakati nori kugirlfriend. Kuzora mangwana kuti vashamwari yangu voda kuiroora.
tobata rimwe zuva ukudza mukadzi kubva kudebheni kuti ndikuvakainozimbabwe moswera muchina kuti inini nguva yangu ndiyo yekuvakira vana yako iwo ndeyekufa kana nemukadzi wenyu anonzwa sei zvinomurwadza kuti aiwa kana zvichirwadza itokei zvatopera aiwa ndati kupindurei hati kudanza imimi zvinokurwadzai kuti zvona aiwa ndisei ndazoita mumwe mukadzi inini ndotendera kuti vakadzi vandinoda kana vatatu kana vana wozi ndiri baba chakakosha ndechekuti ndotomboita mukana wokudzoka kumba dai ndichitoti murume wangu uyu haana nguva yaanogouya kumba tichimbogara semhuri tichionesana kana pamuri kutadzirana imimi orati maona kuti murume wenyu ari kukutadzira ndiri makamboita muvhmendi ipi imi yokuratidza kuti muri kutadzira muvhmendi yandakaita yakanga isingaperi nekuunganidza hama neshamwari andiwo atayat ende andiunda atayat amai mawanapamusoro ngati mawanana ini ndoendega semawana kozinina ndikukwidza kuti nyaya ikai inyaya inofanwa kuve hama dzishuya pamwe chete wega something is fish pane problem uri pane zvauri kuita siufarwa nehama saka ini ndinoda kubvunza hangu mubvunzo umwe chete kosei musina kuwana hama yavainendezvarana ndopandatsanangura ndikati sisangu atitori kubasa vese handingakwanisi kumanikidza munhu anikati ndiri kubasa obva aregera kuuya gemu ramatanga ere amai inorwadza imini izimbabwe idzi handinongokuudzai pachina handikurambidzei unodzoka kuva negomba unopedza nyaya iyi uchikomba resistance chaifanwa kutanga kuitika amai mukaona mumwe yakurwadzisaiwa zvikunganza hama makaona step iyo makaitora imi makaona kuti hamba wangu kwamba handirwadza futi motora chi step imwe futi mupa gupuro ndakatombomupa gupuro makamomba akaramba chakwamukana kwaizvozvi muchiumuda here hamuchada nokuti kana social media ndiriko handingakwanise kugara nemurume wokuti anondiposta pasocial media wokuti anondiunganidzira vanhu vachindisveeredza kasiri kekutanga kasiri inini ndaneta misemwe mombe dzokerai pane gomo munoramba murume wenyu zviri pamutemo kana muchida makanzenya munoyanana kuitira vana ndizvozvo vana ndavanositsafa most vana ndavasafa zvakanyanyisa imimi mugona kunakirwa ndizvozvo matoona mumwe anozadzikisa rudo rwakakamurwa nababa but vana venyu mimi havakwanisi kuona rudo rwababa vavo kana rwamai vavo zvakakwana saka vana ndo vachasafa stereki pakati penyama nevangova vachasafa kana kuota mukadzi zviri vauzvita zvepamutemo kuti vana vasitati batana ndo zvanongokupa advice kana ndingakuregedzera kuti iwo ndangokubatawo chikomba nai chikomba muisirei mombe dzake ina nema$300 pamombe dzinobhadharwa next day inini handisisire nababa zvokuti ndikuita zveupenyu amai tonoziva mwoyo wenyu mwari ndianoziva dai ini ndinokotokomba nopasi chatotongwa namwari zviri mukati muzozikana namwari ene mosaina baba mozodzoka moisa chichemo achemo munozoisai ene munongana toita toya kubasa kwene zvamunoita mutengesa moto pamusoro mambo ndati ndingowedzerawo pava kuti sisi vavo vatungisisi vavo vandasiyira vana izvezvi variko sisi vavo ivava vekubhindura ndovandatosiyira vana izvezvi nditoyako vanonyepa tine vairi munoona iko ya tamusakidanani nerechiperi ndokudza zvakanaka izvo musatambudzana unoziva kubata chinhu zvausingadyi chinobowa chinoboora patine vamwe vanhu vada kutochidyawo unoziva zvandokuta saka usatambudze munhu iwo ndatoona kuti fesi yako haitadzi kuwana munhu mukadzi kanzi unotonaye saka amai hatozokwaniwawa naye semukomana rapawa kaendaikupa unobhadhara shamari next day mswani 24 akandine chichemo pakuti mombe dzawana dai zipi yakaziya yaitauriwa kuti mukadzi wani chakanaka chese kudhara imali pake
ndazvinzwa unoene ngombe 3 mswa 24 imwe uzopedzisa andiwanzwa 300 kana imakanyora judgment ndiri kuona mukomana uyu chienda kumapeni ndina mune simba kana imakanyora judgment kana ini pekatina Alright, baba. maita basa mai Chisumuka. enda mosunungura mai Yeah. pamabune ko Kwenda munosungunura nyaya dzenyu. yonodzoka kusa 24 tora mari yako yabatwa nechikombe Tipe vamwe.